Hello guys, yes, my name is Tyra, aka Madam Boss, aka Dudzai Mazita Chakangowandisa. Yes, mso 22 December, Chinenge Chakachaya, and the Spirit Praise presents a one voice concert. Mso 22 December, kune ma artists siena at the likes of my Shingisai Suluma. Yes, I can't wait. And also kune Zimpraise, kumana a Spirit Praise yatirongera chinu chakanaka. And before 22 December zvichirayizvo kuti musi wa21 paHICC kune hanzi banquet amino chachirungu munombodyira kuti muzowana energy yemusi wa22. saka munhu wese ari kukokwa musi wa22 December. Spirit Praise iri kukukoka yanzi uyai tifare tichipemberera kupinda mugoredzva tichifara tichinyumbwira tiripo. yese ndoda kumbotamba kambokawo kane rumba few munzwe kuti Chino